Muriezi mambo inadzoka zvakare nema-updates manyama. These guys vandidzosa zvanzi college nezuro wakati June. So nhasi nyaya iri panapa yakadai so pari kunzi Shurub men in court for calling Mnangagwa a dog. That's the current situation right now in Zimbabwe. Pane murume wekushurubwi ari kunzi ari mumatare edzimhosva nekudeedza President Emmerson Mnangagwa neZANU PF kuti ndozvaakataura semuntu kudaro. What's your take on that? Muri kuitaurawo sei? Ndiri inini zvavo. Inini pachangu. Mulungu. Inini pachangu. Inini zvavo. Yes, zvenyu. Pakuti igwapa pamanja. Munhu anonzi ane freedom of speech zvayo but there's no freedom after speech in Zimbabwe. I'm the only one with the freedom after speech. Yes, of course. According to my own opinion, you wasn't supposed to call the president a dog. That's fully disrespectful. Disrespectful? Yes, of course. Why? A president has a mungu. Has a What's the difference between a president and everything? Of course, it's of high authority. High authority? Yes. High authority. Alright, I know she can say why authority was a president. Obviously, I'm sure it's That's what they Saka zvino not are more special than one they say. But pakuzoti calling him a dog manje tinengeta dipisa mukanya. Was in ambayo ipafundo you know I used to tell people kuti vanhu vakawanda kana zvese zvavanoita musazotuke those guys kumutuka because the constitution yeZimbabwe inorambidza munhu kuti asatuke president. I think ndogara ndichitodzisawo mafollowers angu guys please in everything that you do kana mungoti muri criticize mati muri kubudisa mafacts musatuke president. But inini zvangu nditori nenyaya nditori against all that ndikuti let's since he want to amend the constitution, let's amend that chapter in the constitution of Zimbabwe kuti governs so that you will know. Why am I saying this? This man iye kana wazvashtaura musoro wambuya wako chakadai aishtaura enough tokurakasha tokutonga tokudini the way yavanotaura zvinhu yacho inototanga hafu inotanga kutuka. So maZimbabweans vakatojaira that system, that language. You understand? I think it's not fair kuti vanhu vanzi ukatuka that man waakusungwa. But I don't know. Okay, you should get among my countries. Yeah, in different countries. If you check in South Africa, Zambia, Namibia, Uganda, you can call Mazitown. It's happening. Okay. Go to America right now. They are insulting everyone. Every day they demonstrate about White House. In America. Okay, so which means in Zimbabwe, vanofana kuita plan Zimbabwe igare inodzvanyirira vanhu. I told you vanhu America kuti unosi yaingaitanyerera asi nyaya ikonde kuti ndamodzi wachitanzi president vanotombotuka vanhu vachiti musoro wambuya vane munhu wakamurongedzera here kuti iwewe musoro wambuya kana vanongotaura vachimutaura vari munhu wakarongedzera but uya anongedzera ende patukira pacho parikuziva kuti atonanganisita ende mutemo wenyika unototaura kuti iwewe kutori papa ndatokutuka unondiripotera ndinondosunga ndomutemo wenyika zvakafanana nekurova munhu kutongorova munhu. No. I know the constitution of Zimbabwe. Listen, the constitution of Zimbabwe vakabvisa inga uri mutemo wekuti ukatuka munhu izvo so hazisi kutuka munhu haisisiri mhosva ndichi zvakatobviswa mutemo zvatonzi haisisiri mhosva. Listen, yakanzi haisisiri ndikuta zveconstitution ngatitaure mafacts. Kutotuka munhu yaiti haisisiri mhosva yakabveke iri mhosva nditi. But I think 2 to 3 months ago ndo pazvakabviswa zvakanzi kutuka munhu haisisiri mhosva handiti. But kutuka president ichiri mhosva. Kutuka munhu haisi mhosva. Kutuka president imhosva. Zvakatobudiswazvo pachine. Zvakatochirwa muconstitution is everywhere. Kutaura mafacts kutuka munhu haisi mhosva. Kutuka munhu haisisiri mhosva asi kutuka president ndo mhosva. Why does this Shurub man have to go against the rules? Which rules are you talking about? Even these guys, my presidents, are not against the rules. How? Everything that they are doing. Like what?
2025. Saka 20. Aiwa kama foot soldiers. Let's talk about these foot soldiers anadhaino gawe vanhu vachingira vachikoita dzungu vanenge vachingira nabe mpano right achitendera achita dzungu rese ranenge achiterere ndezvechiko president vakamboti ndoda kusvika 2030. Aiwa vona zvoita madictator manje dictator wese kana achida kusvika ku2030 anapoka Kagame towaziva anongotuma vanhu vake vobvamhanya kuti tumunda achikambena vachita sei iyo bvabuda vati ina handisi kuda but ozokoti vanhu vari kuti ndipinde ndichaita sendatoteerera vanhu vake you know the funny thing vari kuti takaita maresolution yeparty yeZANU-PF but kana vaita maresolutions kudaro vari kuti takaita maresolution ndozvavari kuda resolution yacho vakudzoka kuti vana veZimbabwe vari kuti which Zimbabwe are you talking about? Inini takabvuma here inini. Okay, cool. Let's just cast the story. Of course, you guys are just going deep down. Okay, so we want to know. Let's talk about it. You know, when we're talking about these issues, we have to dig deeper because not once. And you're talking about the more you I really go. Yeah. Okay. Saka ukutaura kuti kana iwewe usina kumoti president wasvike 2030. Avasikuona kusvika because iwewe waramba. Listen guys. Mabhazi anoenda nevanhu vachinorova chiyeni yakazara nevanhu mabhazi. Vanhu vese vavana basi iwewe uri one unofanira kumukwanisa. Handisi kuti inini mabhesi ayana basi. I love everyone as long as if you are a Zimbabwean tofanira kuti united and it. But what I'm saying is inini I represent a lot of people. If you guys are checking my numbers, you know, ndine numbers akawanda vanhu vanobvumirana nezvandinenge ndichase ndichitaura. Even if we check my numbers evanhu vanenge vachienda mberi tokombia nemanambers evanhu vanobvumirana nezvinhu zvandinenge ndichitaura. It's not a secret now. If you check on Kule TV, per week we are reaching more than 2 million people. Per 1 week, 2 million Zimbabweans. But I'm talking about numbers that 2 million. National sports movement. Munopinda on 64,000. 64,000. Yes. Murufara munopinda vanhu, if I'm not mistaken, something like 40-something thousand. Kuchirezi nyaya dzavo dzekubikira vanozowedzera nemberi nganzimbi. Okay guys. Because even when you that's why I'm like, so what are you saying? What are you saying? Okay, guys. Today all ZANU-PF vehicles must pay toll fees by Mr. Charamba. Mr. Bachiu, this is not coming soon. I'm thinking, men are going Jamanda, something with my Twitter. I was Gina. What will you present your spokesperson? You was Gina. Because he is. You must be disciplined. Discipline, I have to wash up Shandra president. Even got your Shandra president, who go Gina. A Jamana, she doesn't don't get a peasant. Somebody must be I come here to so. What are you doing as president? It's a disrespecting because you listen. It's also, of course, we don't love Mnangagwa. We don't love that many at all. To some elections, the capital of the elections, but for now, they are more representing Zimbabwe. Because I don't like him. But can I ask spokesperson they are going everywhere because when meeting you need Zimbabwe. But when they China, I can make Zimbabwe. But when they India, but when they Sierra, Sadrak, I will share Sadrak. But I mean Zimbabwe. Energy garages are just the Chikumi runs to be on Nanga, and Chikuba Zimbabwe. So to die, real president, I don't know. This one Chinese are there on the side. What is your area? Zimbabwe, TSN, one wedding to one upside down. This much shares. I must not be this time more chair. You can't have a you know, but I was such a chairman in this Zimbabwe. But I went, yeah, just one. Yeah, I was a good out to start a chairman. So, Zukuta and Namu and the Charamba, Zutanzi, Ochi, sorry, Mutila, I would hear him. I was in here, and he told him, no shut was getting the video. I don't like that political party. Guy Barry, guy broke it. I wish they bed like, what are you saying? Okay, like, as we all know, did you know that all those ZANU-PF vehicles, they don't pay toll fees? Why? What's so special about them? Masters. Are they above the law? But so I see what a government. What I got Zambia is not a government car. Not a government. You got government car. You got some plenty government. More than Zambia is a political party, a ruling party, but it doesn't mean Zambia is a ruling party. Political party, ruling party is Zambia.
aiwa akataura kutobhaiza vanga vachitonyembera vanhu ndozvo vakanojairira zvinabasa saka vachizoti vanhu vada kupa munhu mbeu mushoko vakutomuti iwewe because usapoti zano tichakupe mbeu aiwa ZANU-PF ngaigara iri ZANU ndotoona kana matokera kuti munhu akagwaya ndekuti unotoratidza kuti ndara capability yake titasaka ndiye kukwanisa kutungamira ZANU-PF not Zimbabwe. Why? Because how come kuti munoti ma-opportunities I still remember achikuisa rimwe video achiti mayouth uyai mutore maloans machichi but munofana kuya nemurongwa wacho. What is murongwa? Kuti uyai kuri under a part. Musangano kuita seko zvibhako zvemusangano zvezvemusangano wekudii vamwe vazhinji vanotosapota musangano waimbavha vanga vachibira vanhu vachiti the name of ZANU-PF ndiri mwana washefu ndichichi unozviona ukada kutitanga nana George Jaramba nokasingakame musoyo zvese zvimota zvacho hapana ngavabhatira togera dzikubhatira nomunhu wese saka kuti iwe unzi you are a ZANU-PF member usingamhikiki what's that? So are you trying to say that other countries maybe in South Africa uyai kuno South Africa guys vari kubhadhara matekisi vari kubhadhara mari yematogeti kwaRamaphosa kuno haupinde togeti nekuti motakanyonzi ANC. It's a fact. George Jaramba zvakatozwa ndakatozvitaura zvakamutsuro George Jaramba anogara achiona mavideo igopa kune TV unoona ndoona ndokudzai account yaanenge achishandisa noziki ngara chikomenda uyu ngara achiona uyu achiona regosi zvakakawanda aiwa uyu wamuzere usakama musoro ngakame musoro zvakawanda president asikakama musoro. What do you say about it? Inongozvira kuti amukomana ruramba rupopota zvayo patinongozviri zani yakamurera akakura chii ndakadyenyeza ndakatomukura nyimbo zani yakamurera inyaya izvo no listen guys listen inini sekuru vangu from my father's side vakarwa hondo from my mother's side vakarwa hondo sekuru futi you understand saka zvokunzi vakanorwa hondo vakasinarwa hondo ZANU-PF ngesitagadzirwa kwatanga hondo vanhu vakatozvienderawo kuhondo saka ina ndingaudzwe zvokuti hanzoni ZANU yakandirera ndikakura yakandirera hawa ndakarerwa navabereki vangu ini ndasina zvike raisi rekuzanu kupuwa vanhu ini ndasingapuwe mbeu isusu tichirima kumunda kwaina sekuru vangu kuti vazotanga kunzi vazochengeta vabereki vangu vazochengeta ndozinzi ZANU yakandirera ndikakura yakandirera ZANU-PF ndikakura ichitadza kurera machiyameni ayo ichitadza kurera vanhu vakawanda vanopfeka matishet akabvaruka aya mutarise maandawaya vanenge vakapfeka yakaboka boka wobva wanzi uyu yakakurera yozerera inini look at me amusikuona ganda rakamukeni ndozi ndakarerwa neZANU-PF ini ganda rano ZANU-PF rakaomarara. It's a fact. What are you saying? Okay, guys. Our last story. Last. There's no last story. There's no last story today. No, we are ready today. Today we are even ready. It's not what to do. What are you guys saying? Okay, so today journalist Blessed Mhlanga, we are in prison for now. Yebo, so this man should go to in prison. Constitution andina one video rongoso kubuda chinda tuka kana ita sei. So what is my problem? Listen guys, I understand. That's many people and matter listen kakasula ukuthi say batakabela ndini. So which means yimi nema uta couldn't because you are broadcasting umisa no what is just kubata camera zvikunzi Blessed Mhlanga he was arrested for exposing corruption. Yes, and for being professionally courageous in speaking truth to power. Zvinhu zvese zvana hapana chandikazana ndichiteerwa nditoda more than that ndinotiga tifanisi. So nyaya yenyu yekuti tanzi UNICEF isina kubatwa number 1 kuZimbabwe handisi kuzodzoka zvakumhanya nekuti izvo so USAID yakabvisa World Health Organization izvo so ndinozodzoka kana varume vafa neAIDS navadzingwa mabasa ndopandinodzokera kuZimbabwe ende vachabva varume vavo kwakutonga imwe generation inounderstand hatiswere tichiitirwa zvisina nebasa rese zvononoda kutsvaga ndotozviziva one day mondatsika kumwe Zimbabwe vanotobva kuti right auya but I don't go there. I don't go there. Nditouya
Komutlanga akasungirwe bata kamera. Inini ndinobata makamera. Kweni ndinobata makamera. So what are you saying? But now we're going to okay, guys, this is when you're about it's filthy, dirty, and even. So it's unacceptable, guys. No, as a general. No. You guys must be reasonable. Because how come you want to be my prison is filthy, is dirty because we're not club? What more must happen? Zagara prison. Don't have to go to the every day. But makati chikuni chinopenga mura get ZANU-PF uri ande ZANU tikutara nyaya iko zvino and umwe munhu akuti there's a filthy, there's a dirty, whatever. Okay, go deep. But tikutara nyaya ndonyadza tutara every day mana. But nhasi makuda kuzviona kuti kuri filthy, kuri dirty because kwapinda muhlanga kuti everyone is looking at muhlanga. What about those guys? Yeah, diri pakuti tuine nyaya muhlanga isishongoti there's mistreatment. Guys, you need to understand I'm the voice of the voiceless, but you guys don't understand. Because you know one of the guys everyone is looking at him now to talk about problems. Asakamboenda kujeru akambooti chikafu ichi achina sauti, achina mafuta, hakuna mushonga, akamboenda akazozona ndiani. Wozvini ndikuona zvikungobuda kana kuenda remember akamboenda job scan. Yezo akamboenda wasina mbiri ubva zvidzoka chitaura nyaya kuti yani wachikuri kuenda skala nonyedzo mbuda dzinobuda dzine mafacts pane maphotos mavideos vanhu vanenge vakasungwa vanotodzoka vachitaura I don't know kuti zvimwe zvipi zvamucharaudza zvinobuda ende nyedzo dzinoitika kana pasungwa vanhu mapublic figure tatongonzwa futi zvichitozi kune mumwe wofuta akatosungwa mumashure anzi Mike Chimombe aitoza kurwara lofuti mujeri. Mike Chimombe ane basa rei? Tatonzwa kurwara ane basa rei? What's muda kuenda kuti munhu weZANU-PF ararama neZANU-PF. No mercy for Mike Chimombe, guys. Mike Chimombe that's a lesson kuti next time in his next life asapfeka sapota ZANU-PF. Aiwa. Chero zvakadii Mike Chimombe I don't care about him. Matotara nyaya Mike Chimombe weZANU ngaasafe. Because every day guys we are discussing these issues already. Atinenge discuss about it zvafana zvinopenga. Those guys they working against us. Yeah, zvafana zvakazoda chichi vanhu. Asafe consequences aziye kuti isusu tiri right andinopeleka side naMike Chimombe asafe kuti Mike Chimombe matsaya kupenda munhu anesi nari pamusoro ndopanobuda nyaya dzinoti hakuna zvinhu zvakafara vanhu vari kusafa kune tsvina kune chii wakaenda Mike Chimombe arikuudza kurwara njeri wakaenda jobs kuna maizani ndomenisona It's just an example. My example yo msazvize kama bozo maya vanozobota fuka nomusuku how many times vachiparadza mastudios angu I don't know ndera zvita ndibiro makamera more than 15 times. Okay, but you see what wachichemo kadya delivery relish ngawa into plan. Inini chandika kwasangotaura zvavo because I know that these guys there's something to defend themselves, honestly speaking. Vanokwanisa sei vane zvekutozvidefend. Zvandakajifunga segovernment ikavhura industry yototi jeri rato industry kugadzirwa zvakasiyana siyana kugadzirwa shuga maindustry yacho voita partnership nevanhu. Listen, zvadaro kuti everyone wasungwa an employee wakushanda kuti kwanise kuwana kuchitika chikafu chako because no one must be resting, guys. You can't go to jail and sleep. No, there is no food for someone akarara. You understand? And not for a lesbian, for someone akarara. Because those people they are lazy because it's not their fault. Most of them they don't even want to be resting like that. Now so what are you saying? You are it's not kuti amuna maybe kuti kubatsirwa kwavari kuitwa negovernment these guys. Government ikubatsire. Even kune maproject akawanda. Government yeZimbabwe yachibatsira. Kune chero vanosona. Dipenda kuti vakabhenefita anything from government yeZimbabwe. Vanobuda vachitaura
taura wani. Aiwa, vaiva vari painoziyeyo rehabilitation what yaidza vari parehab something anditi vachidzi vari kubatsirwa vari kuita sei. Obviously munhu kana adirina system yaDZNPF anything tasaka kana mwana anoenda kuchikoro chaiye anokura akatobrainwashwa nezano kufana kuchikoro. That's what they managed to do, kuti chese chinoitwa nekudzidziswa nezano. Rehab yacho unotobva wakutoda zano nezvazviri nokuti they are brainwashing everyone. What are you guys saying? Your point is just bringing us back to the point that I don't like ZANU-PF. Yeah. I don't like ZANU-PF. That's why they pasina ZANU-PF, pasina Mugabe akafa nemabhonzo nevana nembudzi dzake, president emazomunangagwa variko pasina kiti dzavo, pasina umbrella yavanotofuga yacho kana vanga vane mota yavo pasinayo, kana vachichengeta huku pasina huku dzacho idzodzo. We don't like them. In fact, I don't like them. Kana mushivana vanire ikoko, not me. I don't like them. What are you guys saying? Okay. So yeah. Alright, it's okay. Guys, what is that's what I'm going as one mukadzi kana mwana pa window in one South Africa, Pretoria. Yeah, what's your take on that? Hey guys, 9 months ago. Just to kanda mwana pa window. Ganja alonje. Ndamerera wakane muzwa. Akandi leo mwana akati unanipa window akabata mwana ari munhu. Azvonza akakanda mwana pa. Because what mwana munhu naone pa. Mwana ni mwana yechi. Mwana guys. How was mwana our age they didn't disclose the age. Why Mara? There's Mujola there. Guys, there's Mujola everywhere, guys. Mujola wainisa. Mujola. Zimbabwe ndomuriri sikuchingeta mwana sei. Alikutonda ngiona upenyu koko pamwana ngosiyana ngogoeza. Anotodiseva kana kutoita kana maybe 10 years njeo. 10 years njeo munoshita. Aiwa dzipamwe dzitori dzishoma. Munoshita unyika dzikoma ngoti mwana zvakafera. Chero asina kufa chero ari mupenyu. Aiwa dzini. Anongotonyora Africa ne corruption. Anogona kumuda. Who's South Africa mazoiti? Wozvi kuzoitika ku South Africa. Okay. Ari mu Zimbabwe. Yeah, hey, it's a complicated. Mu Zimbabwe, but I guess you South Africa. I don't go South Africa. I go Zimbabwe. Depression is real. No, guys, listen to this. I want you to listen to this very careful. So, I'm going to most of these guys, over friend one boyfriend is South Africa go. Ashobora zvakabora zvimabhashura achitozoti mwana anogadzirwa sei, you understand? Zvakatouya zvidiki zvinojoina mastreets emazulu mapedi matswana saka chinenge chichida mukadzi musikana kana mukadzi ari fresh obva azoya akabereka mwana banje saka chimusikadzi chiri kukanda mwana nepawindo kuti ungakandire mwana nepawindo zvitomboita kokwe timwana wako umisa pabhazi unochengetwa rika nambuya kumusha okura zvake but inini for now ndatodefenda girl child izvo kusiyanamitisa vanhu vokuta usinakanamitiswa wakanda mwale hama dzako kuramba kutoita mwana chiro hama dzako kuti uende mwana kune mufesi achitoita kuti munhu akande mwana mbese waziwa kuti uende kune mufesi mumwe mwana iwanzi munhu wikawa maybe she's mentally disturbed because nare right no one is mentally disturbed that right no let's not support such guys tutora nezvemunhu apa human life munhu anyarespecta human life sei asina kutorespect one munhu akamupa mwana wacho munhu akatompa mwana wacho anakasikana mabasa nemwana wacho why are you saying kuti munhu akampa mwana asine mwana how do you know maybe mwana yaitochengetwa nani nepapokatezvakapira naye atenda naye maresense akawanda gaizoti sei munhu akapama mwana aitochengetwa zvakanaka tine mukoti mukadzi uno
Vanhu zvakambindawo kana imwe yechina yako mazuva ano no problem. Mwechina sei chiwanika kuZimbabwe chiri chimodzi kuZimbabwe kunomuda kumodzi mwechina. Okay guys, yeah, but when you see this note, it's a sad story indeed. It's a very sad story. Because India, they know. Ndoka ndichiti pasi neZANU-PF mukadzi waitobva kuZimbabwe anotidza nhamo yeZimbabwe yatopinda ipapo yapinda akabvire muZimbabwe what was the reason yekuti ave kuSouth Africa aiva kunodii kuZimbabwe akashanyira mujolo shanyira mujolo wati hakuna ere mujolo kuZimbabwe kune zvikomana aiwa vakaita kuZimbabwe vanoda mujolo yakataure chokwadi vakaita kuZimbabwe vanoda mujolo kuZimbabwe vanhu vari normal chekupisa kabata zvikonevhore kuzokana mana nemawindo guys aiwa amadrugs manje okay I ndabo mureZimbabwe ndabo wane wezavana vangandotrendsanitizer ZANU-PF vatotitadza mazvono chero vatoone gadhi reZANU unorirakasa